Ndinoda kutanga nekutenda vazukuru vese vasina kukanganwa zuva rasekuru razuro. Zuro 17 March ndipo pakanga pane birthday rangu. Saka ndinoda kutenda vazukuru vese vakatumira messages kubva kunzvimbo dzakasiyana siyana vachiti happy birthday sekuru. Aiwa, ndinoda kupa kutenda. Muchirongwa chanhasi toda kutaura nhaurwa yekuguruve uku kune murume anonzi Enmo Zvitsva. Murume uyu ari kumira pamberi pedare nemhosva dzakasiyana siyana dzekuuraya vanhu. Zvinonzi akauraya vanhu vanogona kusvika ku 25. Asi mukutsanangura kwake pane nhau yakandibata yaaitsanangura pamusoro pemunhu waakauraya akatora ropa akanotengesa ropa iroro. Ngatinzwe iye achitsanangura. Wachida kupa ropa anenzi Juniors kasina uyo pane mumwe wandikauraya mudzimai wako kaifudza munhu. Saka ropa wakacheka ndipo gama ropa racho. Noenda gama ropa racho. Uye muprofita. Nenda zoprofita Munhu wacho. Yaita da ropa. Uye akandipa zvake 200 US. Uyu akatanda ropa muprofita. Muprofita. Enmo ari kuti akauraya munhu. Auraya munhu ndokutora ropa ndokunotengesera muprofita ndokubva apiwa $200 nemuprofita. Ndiyo nhaurwa yatoda kuti tikurukure muzuva ranhasi. Nokuti nhau dzakadai ndinomboya pano njidzitsanangura. Ukapinda mucomment section mamwe mamessages ndinotoita delete nokuti ndozoona kuti imwe message haina unhu. Asi message ikangoya ichita nharo kana kunditsoropodza zvine hunhu mukati, handina dambudziko nazvo. Zvimwe ndinongosiyawo zvakadaro. Mamwe mamessages handizoverengi. Kune vamwe vanogona kutondituka zviri personal. Aiwa, ini ndinongosiya zvakadaro nokuti chidzidzo chino kati zvidzidzo zvandinoita pano handina kunangana nevemapfugamo. Zvidzidzo zvandinoita pano zvakanangana nevanhu vanotevera chivanhu. Hazvina kunangana nevemapfugamo. Asi zviripo zvinhu zvinoitika kumapfugamo zvinonobata zvinhu zvinoitika kuchivanhu. Sepapa patine nhaurwa yatinayo. Munhaurwa iyi tingadzidza kuti chii? Nekuti kazhinji patinotaura nhaurwa dzechivanhu, kana zvikanzi munhu akaonekwa kun'anga, zvakutonzi munhu yeye ari kuromba, munhu yeye ada kupedza mhuri, zvinhu zvese zviri negative zvinotaurwa pamusoro pemunhu anonzi anoita zven'anga kana kuti akaonekwa kun'anga. Zvisingatariswi kuti dambudziko rake rakamusvisa kun'anga kana kuti kuna chiremba rakanga rakamira sei. Ukangonzi munhu aonekwa kun'anga, zvakutonzi munhu yeye mukati memhuri haasisina kumira zvakanaka. Ndizvo zvimwe zvatinozopinda mukati mechirongwa tichizama kuonesana kuti zvinhu zviri kumbofamba sei kunze uku. Kuenda kun'anga handisi kuti n'anga dzese dzakanaka, asi kuenda kun'anga zvakutoreva here kuti munhu yeye aipa ashata mukati memhuri. Tichasvika zvekare kunhaurwa iyoyo kuti kuenda kumapfugamo kukereke, kuenda kuna profeti kana kumuprofita zvinotoreva here kuti uri kuita zvinhu zvakanaka zvatingati pachirungu zviri holy. Asi kana ukaenda kun'anga zvinhu zvako zviri unholy. Zviri kutaurwa naEnmo izvi zvinorevei kwatiri? Kuti akauraya munhu ndokubva atora ropa remunhu iyeye, nokuti ropa iri rakanga riri kudiwa nemuprofita oro eprofeti aida ropa riya. Zvinotiudza kati tinodzidza kuti chii? Hatisi kuda kupinda kuti komuprofita airi dini ropa iri, asi zviri pachena ropa iri aida kurishandisa zvebasa rake, kuda kusimbisa basa, kuda mukushandira vanhu kwaanenge achiita, kuda mukudana vanhu kwaanenge achiita. Nekuti kuchiprofita uku kune competition yakakura kudarika kati kuchin'anga.
munzvimbo munoita maprofita anenge akawanda kudarika n'anga. Mugonota n'anga imwe chete kana mbiri, asi unzwa kuti apa pane muprofita, apa pane muprofita, apa pane muprofita. Vanhu ivavo vazhinji vanenge vari kurarama nechiprofita. Saka panenge paine competition yokuti ndiani anonyasogona kuprofita kudarika vamwe. Ndizvo zvakupa maprofita akawanda, sezvatakuona apa panhaurwa yaNMO yari kutaura kuti ndakatotengesera ropa kumuprofita. Zvakupa maprofita akawanda kupinda munzira dzatisingatarisiri kuti tinodziwana kumafugamo. Ndati tinodzidzei panhaurwa yaNMO yaanoti ndakatengesera muprofita ropa remunhu. Chekutanga, tinodzidza kuti maprofita ava kudhila nen'anga. Maprofita ava kuenda kun'anga. Hazvina kuipa kuti muprofita aende kun'anga, nekuti ndakambotaura muzvirongwa zvapfuura kuti tine maprofita akawanda anoshandisa mudzimu mukuprofita. Ndikapa muenzaniso waBoniface Muponda. Saka hazvina kuipa, hazvina kushata kuti muprofita ange achidyidzana nen'anga. Asi pane chakaipa kana muprofita akudyidzana nen'anga dzakaipa, nekuti n'anga dziri mumasection, mumapazi. Kune n'anga dzinoshandisa mudzimu kana vadzimu mukurapa. Kune n'anga dzinorombesa nemhaka yekuti un'anga hwacho hwakauya nekuromba. Saka tava nemaprofita akunoromba kun'anga idzodzo. Apa tiri kutaura pamusoro pemaprofita kana maprophets ari kuenda kun'anga kunoromba, nepamusoro pekuti mavari kushanda umu mune competition isingaiti. Muprofita wega wega anoita samuprofita nhingi, ava nemota, ava nemaraptor, ava nemaGD6, ava nemabhazi, ava nemakombi. Ndo zvinenge zvichivavarira muprofita ega ega kuti zvinzi anogona basa rake. Tichiti maprofita vanhu vakanaka, tichiti maprofita ndiko kune nzira dzakanaka, asi muprofita ari kutuma mhondi kunouraya munhu achida ropa ranoshandisa pabasa rake. Zvinorevei zvakare? Zvinoreva kechi2 kuti kana muprofita akanoromba kuti ave muprofita or a prophet, munhu iyeye pakubetsera kwaari kuita vanhu vari kuya nematambudziko, pakubetsera kwaari kuita vanhu vari kuti bhizinesi rangu harisi kufamba, pakubetsera vanhu vari kuda zvepfuma, muprofita iyeye or that prophet ari kurombesa. Ndizvo zvinongori pachena. Kun'anga unoromba uchiziva kuti ndakwenda kunoromba. Handei pakunoromba kuchiprofita. Ndiri kuti vanhu vanoromba kuchiprofita vazhinji vari kuromba vasingazivi, nemhaka yekuti vanopiwa zvichinzi muteuro. Ndizvo zviri kuitika kumaprofesi nekumaprofita. Vari kupiwa zvirombwa vachinzi muteuro, vachinzi unofanirwa kumuka na3 uchiita zvakati nezvakati nezvakati. Uyu ndo zvinoda muteuro uyu. Tine vanhu vari kumuka pakati peusiku vachiti vari kushandira muteuro, asi vari kushandira zvirombwa. Chirombwa ichi chinenge chapinda mukati memusha wake, mukati medzinza, iye asingazivi kuti ndakapiwa chirombwa nemuprofita. Nokuti muprofita haazombokuudzi kuti ari kurombesa. Anorombesa akavanda nokuti muteuro. Ndakaitaura nhaurwa iyi yokuti maprofita anogona kuvanda panhaurwa dzemuteuro. Vazhinji vakauya vachipopota kumakomenti section. Vakawanda vakati kwedu hazviitiki, mukati mekereke kwedu kunodai, zvinhu zvedu zviitwa pachena. Asi ndiri kutaura zvinhu zvabudiswa nemunhu akatumwa NMO zvitsva.
akataura nezita remuprofita. Ini handisi dangu ridzokorora. Saka tine vanhu vava kurombesa vanhu vachiti munamato. Iwe uchiti kuenda kunganga kwakaipa, kwakashata, nokuti ndokunorombeswa. Ndiri kuti kunganga unoromba uchiziva. Kune vanhu vanouya kuinbox kwangu, vanouya zviri straight sekuri tutsvaga kuromba. Ini ndogara kutaura kuti ini kurombesa handigoni. Regai ndiende kunhaurwa yandiri kutaura. Nhaurwa yokurombeswa kuchiprofita. Ndiri kuti unopiwa zvichinzi munamato. Asi zviri kubuda pachena kapa. Zvanzi naAnimal, ndakatora ropa remunhu kuguruve uko ndikanopa muprofita. Muprofita iyeye aida kushandisa ropa iroro pabasa rake. Zviri pachena kuti inhaurwa yokuromba. Zvakangofanana na businessman uyu akaenda kuMozambique kunoromba, achidzoka achinojusa goridhe rake, oita zvake mari dzake. Muprofita ari kutora ropa remunhu. Vamwe vanoshandisa ropa remunhu, vamwe vanoshandisa mvura dzinosuka zvitunha, vamwe vanoshandisa dzimwe nhengo dzemunhu pamabasa avo. Chiprofita takambonzwa kuti vamwe vanoshandisa misoro yemakora. Zvinotaurwa zvakasiyana-siyana mukuprofita. Zvatiri kutaura tiri kuti nhaurwa iri kutaurwa naAnimal kuti akatora ropa akanopa muprofita is not an isolated incident. Zviri kuitika kumaprofita akawanda. Ndataura ndichiti kumaprofita kune competition. Zviri kuitika kumaprofita akawanda kuti vava kuromba kubetsera kwavo kana vachinge varomba. Kazhinji ndekekurombesa. Wozonzwa zvichinzi wakaromba, woramba uchiti ini zvangu ndezvemapfugamo, zvangu ndezvekunamata, zvangu ndezvekereke, ndakakomborerwa naMwari wangu. Wakarombeswa nemuprofita usingazivi, ungaramba zvako asi wakarombeswa. Ndinogara taura ndichiti chero ukatora bere ukarisa mukati memakwai ukati bere iroro ihwai, uchazongoziva kuti aiwa iri ibere, hwai dzako dzapera. Ukariisa mukati membudzi uchazongoziva kuti iri ibere, mbudzi dzako dzapera. Tine vanhu vari kunongedzwa vachiramba vachipika naMwari wavo kuti zvangu ndezvekukomborerwa naMwari. Kana Mwari ada here, kana nguva yaMwari yakwana, Mwari anosumudza marombe. Hakuna rombe rinongosumudzwa mubva muguruva risina kushanda. Mwari ongokusumudza kubva muguruva iwe usina kushanda. Unofanirwa kushanda zvinoonekwa. Mwari tobva toti ashwa Mwari akasumudza rombe iri kubva muguruva nokuti rombe rakashanda kusvika parakasvika. Kuchivanhu chero tichishanda nemudzimu, ndogara kutaura vamwe matsukuru, ndakamboita chirongwa. Hakuna kubetserwa kunozoita a substitute for hard working. Uchiti zvandabva kuna sekuru, saka zvinhu zvese zvinongofanirwa kuchiita mutserendende. Hakusi kuromba. Kubetserwa mudzimu, kubetserwa kunzi mashavi ashande. Patinoti mashavi ari kushanda, haashandi mashavi iwo wakagara. Une mashavi ekuimba, une mashavi ekumanya. Tine vanhu vakawanda vane mashavi iwawo. Mashavi iwawo haakupi pfuma kana iwe usingasumuki uchishanda. Tinotoona kana munhu ane shavi rake rekuimba, tinotoona siku nesikati achiita mashows ake achiimba, ndiko kushandisa shavi iroro kuti uite pfuma. Ukati une shavi riri pauri unogara pamba, shavi iroro zvakangofanana nokuti hauna shavi. Saka kugadzirwa chero une mudzimu unotofanirwa kusimuka uchishanda. Ndakaita chirongwa ichocho chokuti hakuna substitute of hard working. Kubva kare nakare vanhu vaishanda nesimba. You should be hard working. Chero ini ndiri n'anga, ukatondiona ndichishanda unondinzwira tsitsi nokuti pakundurara na 12 pakundurara na 1 am ndichishanda. Handingogare kuti zvanzi ndiri n'anga saka upfumi huchauya nasekuru vachangoya nemari voti apo njo mari yobva yawanda mumba. Ndinotoishandira mari iyoyo vanasekuru vachishanda. Unotoishandira pfuma iyoyo mashavi ako achishanda.
Saka tine dambudziko revanhu vanoda zvinhu zviri easy, vanhu vanoda zvinhu zviri nyore, ndo zviri kupa vanhu vazhinji mukuromba. Ndo saka vanhu vachizomanyidzana kumuprofita anonzi uyu muprofita uyu unoshanda zvebasa, akakushanda bhizinesi rako rinobva rabuda. Tiri kubudisirwa pachena kuti vazhinji vavo, is not an isolated case, vazhinji vavo vari kushandisa simba riri kubva muhorombwa. Baba, amai, sisi, mukoma, bhudhi, muri kurombeswa musingazivi. Ukaona maseconds owanda womuswa pakati pousiku kuti ufuna kumuka na 3, uyo munamato uyu enda unowisa mumba isingapindwi, unopinda wega iwe uchibva waita zvakati nezvakati nezvakati pamunamato uyu. Vazhinji vari kuromba vachiti tiri kunamata, asi vari kuromba vasingazivi. Irori rinonzi simba raMwari kana kuti simba reHoly Spirit. Rinondinetsera chinhu chimwe chete, iro rinonzi simba raMwari, simba of the Holy Spirit. Hationi maprofita aya kuEngland, hatimaoni kuAmerica kuti panenge pachitova nenotice yekunzi tinobetsera pano, come for help prophet McDonald. Zvakangowandira muno muAfrica muno. Kunze uku sei Holy Spirit yacho naMwari asingambobatiwo nevarungu vachiitawo maprofita semaprofita atinawo muno muZimbabwe, vachiitawo makirawa semakirawa atinawo muno muZimbabwe, vachiitawo masowe semasowe atinawo muno muZimbabwe nemuAfrica. Hatizvioni nemhaka yei, zvinongoonekwa muno muAfrica nemuZimbabwe nemhaka yei. Ukada kuzvitsanangura unowazvonzi touch not the anointed. Vanhu vechiKristu havadi kubudirwa pachena kune zviri kuitika mukati mechiKristu. Hatisi kuramba chiprofita, asi chiprofita chinoda kunzverwa zvakanaka kuti simba ravo vazhinji vacho riri kubva papi. Umqambisi the African teacher, ndatenda.